panguva ino izvonzi the youth day it ended in chaos. Pane a situation yakatranspire at the National Youth Day on Saturday, but panguva ino zviri too general, zvinhu zvinotongozikanwa nemunhu wese, but timing yazvinoitika zvareza questions across Zimbabwe. Zarapinda mashoko kubuda panguva ino achionekwa zvipikosa nochiwenga avo vanga vakarasirwa kure zvavo paYouth Day. Chitiko aiwa chakasiya viro zhinji vane questions. Don't forget to subscribe or like on the bell. So muri kuona pictures, muri kuona kuti mutungamiri wenyika sekugara kwakaita, the first chair yanofanira kugara to the left and to the right ndeye deputies. Panguva ine kunoonekwa kunzi the youth minister Tinoma Chakaire ndiye anga akagara awa pa the first chair inozikanwa kuti aiwa ndiye vice president. Zvinhu zvanga zviri tongoro obvious kuti since the event iri kuzivikanwa kuti aiwa ndiye payouth, obvious youth minister ndo vanenge vane program yese, ndo vanenge vari active vachimanya-manya, ndo vakabva vanzi ngavagare paside. Izvo zvakanzwisika, but panguva ine pari kuda kunyekwa vachinzi yesterday at the National Youth Celebration sitting arrangement raised more questions. Why was Vice President Constantino Chiwenga pushed far from the president? BBC Zimbabwe would like to hear your views. Let's talk. Panguva ino zviri kubuda pachena kuti aiwa, yes, since the presidium is just one board, zvinosina here kunyanya kunaka kuti even kana vava kudiscassa vange vachidiscassa aiwa nemadeputies nemutungamiri wenyika aiwa vachipa instruction to the youth minister. Panapa vanhu vanouya vachikomenda, vamwe vanouya vachitaura mashoko vachiti it was youth day, so probably the youth minister yet to sit next to the president in proximity sake, just as you can see them conversing right now. However, not to 2030 vanenge varipo zvavo baba kufamu. Vanopinda vachiti ukangoziva kuti function yaive yemayouth, I hope you understand why the sitting arrangement was in this way. Vanopinda vachiti kupfeka mabhimbo, kuvhara nyadzi, this one is attacking youth minister kuti muchomona akapfeka mabhimbo aiwa aitovharavhara nyadzi. Ndo madevelopments aripo muri Zimbabwe. Mbodidzao mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Musaona subscribe or like, chete on the bell icon.